Asika chakanaka vagari vachiteerera Sim Dance Show. Yesinonhau tichitaura naSkimbo paSory Gozo TV. Nhasi nhau dzedu chakachikupakurirai zvakaitika kuma-awards. Zvaonekwa kuti ma-awards aya akarwadza vanhu vakawanda vakaita sina Simba Boys Slam chakasvika pakuvhara mastudio vanga vakatasira kuwana wasi vakashaya. Tongotiwo Simba Boys Slam Tough Lucky, Best Male Killer T, I Want Koko kwakabatwa zviri fair apa. Izvi zviri kubva kumaGhetto Youths. Best Female Tarula. Zvino maGhetto Youths anyasoti Skimbo apa ikona kupasiya anga achichema zvakanyanya. Hanzi saka munoreva kuti imi Tarula akashata kukunza lips here mugore rakapera. Aikona kushandisa mafeelings paCraft. Best Collaboration Killer T naFungisai. Aiwa ndikoko zviri naniwo zvinobaji panda vazodzokera vakatsvuka ziso kuita redhi vakatasira kuwana vachitebhotisi zvakaemba negafa vanogona kubva vangobatawo kaawadi. Zvino tongoti kuna baji vande Tough Lucky uku gafa resatoluma arakapiwewayo rangopirwawo zvekubvisa nyadzi. Best Vocalist Celsius aiwa vekwake vakazomuonawo vembomutsvinyira. Song of the Year Disappear. Hakuna zvakadaro. Aya aidzi maSim Dance Award. Zvino Disappear yatombori song yeSim Dance inonzi yo Afropop hip hop yeKuNigeria haisi Sim Dance atombopaverenga apa aikone kuda kuisa chifesi nepasingade chifesi. Best Club Song Magetsi. Izvi zviri pachena kuti mudendere ndo yakarira zvisingaite mumaklub imomo. Zvino Magetsi anga achichema zvinonanga wazoti aiwa maGhetto Youths aya ma-awards anga rembowanisana ngekuti munhu wese abva ane chaawana. Best Live Performer aiwa ndikoko pari fair apa. Best Youngster zvimwe chete pari fair apa. Most Promising Artist Windy President Tobadon maakamboonepi ma-awards anonzi aita machai imi aikunade kuchitira mafanizi. Best Album Killer T Ngomba Ndaimba aiwa chairman vaikodzera kutora zvanga zviri pachena. Most Improved Artist Raskeleb maGhetto Youths akatopa shoti ndepapi chaipo paimprove naRaskeleb aikone kudaro imi. Best Message Sekalas Killer T matai zvekare akomana imi mawadzi akaipaya asi tiwo ndikoko. Best Rhythm Semkris Zim Talent aiwa chaifanda kutora. Best Conscious Rhythm Tima Silent Killer 3 aiwa chaifanda kutora. Best Video King Lapachi zvakumberi. Iyi video ndiye yakabudiswa this year but yakatora ma-awards anenge ari a2015 takubudisawo zvakaitwa muna 2015 zvino kana makuisa masongs anenge abuda 2016 amene chimenenge kuchedza kuita sei. Iyi video yaifanda kuzotora pama-awards achiitwa next year aikone kuda kuita chifesi zvisina basa toziva kuti vamwe vacho vanenge vakatonyora. Apa ndopapera nhau dzedu dzanhasi tosangana muchikamu chinoteera.